vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, pachirongwa icho chatinoti Diaspora Issues. Kana uine zvaunenge uchisangana nazvo kudiaspora ikoko kwaungava uri, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story, tobva tachizoposta nyaya yacho panapa pachannel pedu. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakaiswawo chituko pamusoro peupenyu hwangu nevamwe vatete vangu. Ndakaita mari kutanga mugore ra2014 kuzonosvika 2017. When I lost it all, I never even believed it kuti I was going to end up working as a garden boy. Zvekare mushure mekunge ndaita mari, ndakaita mari makore acho iwawo. The reason as to why vatete ava vakazondigadzira, it was because pavakanzwa kuti ndainge ndava kuita mari kuburikidza nekutangawo kuchengeta hama, ndakabva ndachizonzwa ivo vava kuti vainge vachida kuti mwana wavo ange achizoya kunoku so that ndinge ndichizoshanda naye, but ndainge ndisingade kushanda naye because ainge ari munhu ainge aine musikanzwa ende asingateereri. So I did not want that drama because kambani yangu yainge ichiri kusimukira. Saka iniwo kupinda machena kwandainge ndakaita, ndainge ndakambodanana nomumwe mukadzi uyu ainge aine murume wake. Vaita zvekutenga coal inenge yabiwa vobva vachizoitengesa, like makorokoza vanenge vachitoita zvekutomaina coal illegally vobva vatenga coal yacho iyoyo. Saka ndakangoramba ndichingomubvunza mibvunzo yakangosiyana about her husband's business, kudzamara ndichizomuudzawo kuti aifanira kuti ange achizoitawo aside hustle ndokubva achizobvuma kundisponsor. Ndakabva ndazoita lake ndokubva ndachizotangawo kuita basa iroro rekutenga coal ndichitengesera kuEscom, but coal yacho iyoyo kunyange ukaitengesera kuEscom unoitengesa through mabrokers, zvine mari zvisingaiti because makorokoza acho unenge usingavabhadhari mari yakawanda. Pasina kana nguva mukoma ndainge ndatotenga matrucks angu instead yekuti ndinge ndichishandisa matrucks evamwe vanhu, ndainge ndava kushandisa matrucks angu. Nemukadzi uyo takazorambana, iye akangoramba wachingoenderera mberi nekaside hustle kake, ininiwo nekaside hustle kangu because murume wake ainge ava kuita sekunge anonyumwa. Saka akazongoitawo laki yekuti akazoudzwa neumwe bodyguard uyo ainge akamboshandira murume wake, akamuudza kuti ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka kubasa so that I can track you down as a private investigator. Ndokubva tazosiyana nazvo. So mukoma ndakazongorambawo ndichingoitawo basa iroro, iyewo achitawo zvake nekuside. Saka ndakazoti ndaita mari, vatete ndokubva vazozviziva, vakabva vatumidzira mwana wavo. Iniwo ndaisatoziva kuti vachizondikumbira kuti ndinge ndichizoshanda nemwana wavo vainge vaine godo, vainge vasingadi kuona ndichiramba ndichingobudirira. Akauya ndokubva tachizotanga kushanda tose. Gore randakazoita mari ndipo apo paakazondiudza kuti ainge aine imwe friend yake uyo waainge achiziva ainge ari kuCanada. Saka shungu dzangu dzainge dziri dzekuti sezvo ndainge ndaita mari, but mari dzacho mukoma dzaiti netsei because kunyange madetails andainge ndichishandisa muno muSouth Africa ndainge ndakangoitawo chitupa chekungogadzirirwa nemanigeria ndichitongoziva kuti anytime zvinhu zvinokwanisa kungodhakwa. So I wanted a way out of South Africa nemari yose yandainge ndava nayo. Ndakataura nemurume wacho iye uyo ainge achinzi aikwanisa kundigadzirira mapapers. Mukoma I invested all of my money. Zvekare ndokubva ndachizomutengesera matrucks aya. I emptied all of my bank accounts ndichitarisirawo kuti ndainge ndava kuenda kuCanada. I did not even know kuti I was getting robbed. Ndakazoti ndasvika kuairport mukoma, that was when I was deported. Everything was just fake. I never even expected kuti this was what was going to happen to me. I returned back to Zim ndisina kana chandainge ndiinacho, asi ndainge ndingori nehope yekuti sezvo ndainge ndakatengesera mwana wavatete matrucks angu ende mamwe acho ainge asina kutomabhadhara in full. He had only fully paid for one of the trucks. Apa ndainge ndakamutengesera matrucks 5, mamwe acho akangondibhadharawo pashoma, akazoti ndichazokuwedzerai
mari nekufamba kwenguva. Asi mukoma Nashi ndakazoti ndadzoka ndikasvika ndikawana kutoti vanhu vainge vava kusatomboda kutaura neni, ndikatomuti chindidzosera matracks angu ndomaendesa kuauction so that ndige ndichikudzosera mari yako ininiwo ndoendererawo mberi neupenyu. Asi mukoma vakatotanga kutonetsana neni kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndakamboita mari asi chandiinacho hapatomborina. Apa iye atova emultimillionaire arimo zvake muno muSouth Africa. Kubvawo zvandakazongodonherawo pasi akabva azosiyana nazvo izvozvo zvekutengawo coal sezvandainge ndakamudzidzisa. Anongoita business iroro rematrucks. Mwoyo wangu unorwadza mukoma, kunyange kana ndikasangana netruck rake muroad mwoyo wangu unorwadza, knowing kuti vakashandisa simba rangu, vakashandisa ziya rangu mukubudirira kwavo. Umwe ndichamuendera kun'anga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. But in this world, trust no man. Kana wafunga kuita zvaunenge uchida kuita, trust no man. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya yangu iyo inondinetsa, inogara ichingondidya mumwoyo mangu. So zvakaitika, my mom, she came here kunoku ku-UK when I was still very young. So I was raised by my mom as a single mother. Ndakazoti ndakura mushure mekunge ndaroora, and then I broke up with a girl that I dated since we were young. And then I told myself kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichitsvakawo mukadzi wekuZimbabwe. So I did not want munhu wekuti ainge agara ari kunoku ku-UK, but I wanted someone who would be straight from Zim, wekuti anenge asati apanduka. So I stayed for a very long time ndichingotsvaka chete until when I thought kuti I had finally found the one. So ndakazosangana nomumwe musikana ndikabva ndachizotanga kutaura naye kuFacebook, ndokubva tazotaura paWhatsApp. I convinced myself kuti she was the one, ndisingatozvizivi kutoti munhu uyu ainge atongoripowo pakutongotsvakawo mapapers nemunhu wekuti ange achizomuunzawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Akabva achizouya kuno kumhiri kwemakungwa, ndokubva tachizotanga kugara tose. Takagara tose mukoma, then ndokubva achizotanga kudanana neumwewo murume, a white man. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. I am now a bitter man and I am regretting ever helping her. She was just using me, wasn't she? Right now I am someone that is suffering from addiction nekuda kwepain iyoyo yandakasangana nayo. I really hope kuti your listeners are going to assist me. I'll also be following through in the comment section. Zvaizvezvi ndakambozviudza kuti zvema permanent relationship ndatova bore. All that I do is just I date, at least kutongodeita kutori nani, then you go your way and I go my way after sleeping with each other. Ndiyo confession yangu, kana mukaposta ndisevhiseiwo. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu pari zvino. Ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa, but ndakamboendawo ku-UK. Saka pandakaenda ikoko, unfortunately my papers akabva azo expire. After my papers had expired, I was deported due to expired documents. Instead of my relatives welcoming me, my family, they started seeing me as a burden. Kubva ipapo kusvika pari zvino, life yangu haina kana kuzombogara yakaita right. Ende chinondirwadza ndechekuti ndakapiwa a 10-year ban, which means kuti kunyangwe ndikawana mukana wacho wekuti ndinge ndichidzokera ku-UK zvaizvezvi ndotombokanganwa zvangu with the life that I was living ipapo pandakamboendako ku-UK neupenyu hwandiri kurarama ndiri munomu munyika yeSouth Africa. Ndinorwadziwa. I am struggling to rebuild my life
I am facing a lot of problems in my life and I feel ashamed simply because vanhu vanoti kana vakazvinzwa kuti munhu yakamboenda kuuk vamwe vanotoseka kutoti iye yuyu ari kupusha bhara achikanya zvitina akatomboendawo kuuk kubva muri marombe. Shuwa munhu ungaita mukana wekuenda kuuk ugodzoka usina kana chauye nacho obva watanga kuita zvekukanya zvitina. Zvinorwadza asi ndo upenyu hwandiri kurarama ihwohwo. Apa hama dzangu dzose dzakandivenga, hakuna kana anomboda kutaura neni. Vamwe amai guru vakati kwandiri, bamunini mune shavi renhamo imi, mungaenda kuuk mugodzoka musina kana chamuinacho, mumbori munhu akaita sei koko. Vamwe ingawani vanoendako vagodzoka vatotenga motikari, vamwe vatotanga mabhizinesis. Kubva shavi riri pamuri haridi chakanaka. Mashoko ekuti ndinogara ndichimaudzwa nevehukama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndine chichemo changu chandinacho uye zvekare nekutongwadza vamwe varume kunze uko. All those that have British residency, they are women, specifically our women from Zim. They will marry you for papers and then file for divorce. And I think kuti you should stop helping these women, even if it is your wife with immigration documents, because ineniwo ndakasangana nayo pfumvu yacho iyoyo. Ndinomwe mukadzi uyo wandakasangana naye mushure mekunge ndamboenda kumusha for a church conference. Ndikabva ndati munhu uyu sezvo iyewo akafirwa nemurume wake, anoratidza kuti munhu ane mwoyo wakanaka, anokwanisa kuzondichengeterawo vana vangu ende tinokwanisa kuzotochembedzana. Ndisingatozivi kutoti kwaari aitoona sekunge ainge atopindawo machena, mumwoyo make mainge musitomborina rudo. Akabva achizouya kunoku, but kubva zvakauya kuno ndakabva ndaona kuti munhu uyu atori necharacter isina kunaka. Ndobva tatanga kungogara tichingonetsana. Mushure mekunge awanawo mapepa, she then filed for divorce. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kuti ndashandiswa nemunhu kuti ndinge ndichingova a stepping stone. Haana kana kumbotora nguva ndobva atotanga kutodata another guy from Zim who is also a permanent resident. Saka ndo zvakaitika mukoma nashe, ende ndinongoda kungongwadzawo vamwe varume kunze uko kuti zvinhu zvakadaro zvitoriko. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa hanzi musabatsira vakadzi vanenge vari desperate, vanenge vachida kuuya kuno kuuk nekuti unozochema mangwana acho. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaunzwawo kunoku nemudzimai wangu, but takabatsirana apo paakatanga kuuya kuno. Saka iye manje, since she is the breadwinner, handizivi kuti kuvhunduka here kuti she has never been a breadwinner since we got married. Ininiwo I can't work as for now, so I am staying at home or I do those low paying jobs zvinenge zvisingatombobvumidzwi. So she started losing respect to me and causing our marriage to break down. Saka kutaura kudai so, iye mudzimai wangu akazondiudza kuti I am a house husband, ende iye kana ari kubasa ndinofanira kuti ndige ndichiita mabasa ose awo aaiita patainge tichiri kuSouth Africa ndisingamubvumidzi kuti ange achishanda. Saka izvozvo hangu ndainge ndisina basa nazvo as long as tiine peace mumba, but dambudziko ravapo nderekuti ava kupota achienda kubhawa achinoona bhora. Kana ndikamubvunza iye anobva ati, do you still remember patainge tichiri kuSouth Africa kuti maingoti uri muzi weFriday kana kuine bhora Chelsea ichitamba maingosvika mobva makanda chibhegi chenyu kwakadaro mobva maenda mobva manoona bhora. Saka neniwo ndiri kuenda kunoona bhora. Anoenda kunoona bhora kubhawa mukoma nashe, ende anenge asingadi kuti tinge tichienda tose. Kana ndikamuti alright ndava kupfeka tinge tichienda tose,
anobva aramwa obva ati handichaendi kwacho. Saka nguva zhinji kana achida kuenda kunoona bhora kubhawa anongoti achingobva kubasa anenge akamudhura obva atobuda same time. Ndoitawo sei mhuri yeZimbabwe? Kuno hakutotendedzwi kuti unge uchinetsana nemukadzi, worst of all kana kuri kunzi unenge uri dependent wake. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaudzwa kuti ndiri house band. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pawainge umbori kuSouth Africa waienda uchinoona bhora iwewe, saka neniwo ndava kuenda kunoona bhora kubhawa. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi pakati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakauyawo kuno kuIreland, this was in January. Ndakasvika kuno uri musi wa 24 January. Zvino ndakati ndauya kunoku ndokubva relationship yedu yatowedzera kutofaya. Now that we had money, a place to stay and a car, because ndichizoya kuno kumadam vainge vatotenga motikari nechekare. We were so happy, but the first time that we had a minor argument, mudzimai wangu threatened to call the police during the argument, knowing kuti I'll get arrested. Hands, you are abusing me. Ava kungogara akabata foni mumaoko ake. Now ndava kutotya kutoti ndinge ndichimubvunza zvimwe zvinhu zvinenge zvakakosha, and I feel as if ava kutongogara achingonetsana neni so that ange achizowana mukana wekuti ange achindisungisa. Like there was this other incident yakaitika. Akati achibva kubasa ndokubva apinda mutoilet. Iniwo ndakazoti ndichienda kunorasa mvura ndokubva ndaona kuti ainge asina kuflasha zvakanaka. Ndakamudaidza, iye akati why wandidaidza nehasha nekuti handisi mwana wako, I know what I'm doing. Ndokubva aflasha akaridza tsamwa akaenda. Saka ndakamutevera ndokubva ndazoona kuti ainge ari mukitchen. Ndokubva tatanga kunetsana paipai. Akatora foni yake ndokubva atodhaila achitoti ndava kutokusungisa, ende kana ukagara wasungwa ziva kuti you need to forget and smile, you are going to get deported. Ndozvaanogara achingoita. Zvino handichazivi kuti ndoita sei. Am I the one who is abusing, kana kuti is she abusing me using the legal system yekundicontroller? And the reaction chaiyo ndotoshaya kuti ndoitawo reaction yakaita sei, because every little thing anenge achida kutofonera mapurisa. Kana hama dzangu hadzitozvizivi kuti kunoku ndiri kushungurudzwa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi amai guru vava kungogara vakabata foni vachingoti ndinofonera mapurisa. Zvakaoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinogara ndichingoteererawo maconfessions enyu. Ndiri kuno kuPoland ndinoitawo zvekudriver matrucks, saka nguva zhinji ndinotovarairwa nemaconfessions epano paYouTube kana ndiri pabasa. Saka zvakazongoitikawo mukoma ndezvekudai so. Pandakauya kunoku takamboita sekunge tanetsana namadam, because ivo vachibva kuSouth Africa ndainge ndakavaudza kuti vaifanira kuti vange vachizoenda kumusha kwedu, ndo kwandaifila as if vanenge vari safe, but vakazomboenda vakanogara nevabereki vavo ndokubva tanetsana. Saka panguva yacho iyoyo patainge tichinetsana ndakabva ndachizotanga kuita zvekudanana nevarungu, but not zvekutopfimba murungu, no, zvezva zvekutongokecha, then ndobva ndatongorara ne-white prostitute. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndadyiwa mari yakawanda kwazvo zvekuti ndinongogara ndisina kana chandinenge ndiinacho, ende ndinoona sekunge ndatova neaddiction. Vazhinji vacho parutu iyo yandinodriver vanotondiziva, ende ndinotoziva kutoti pakati ndinopick up this white girl ndonomusiya pakati, ende maservices avo vanodhura zvekuti at the end of the month ndinosara ndisina kana chandiinacho. Ndava kungoshandisawo nharo idzodzo dzekuti takambonetsana inini namadam, saka mari yangu ndava kuzvidyira, but chokwadi ndechekuti iniwo kuno handitomborina kana development yandiri kuita. Vamwe vandakauya navo kunoku vari kuita madevelopments, but inini mari yangu iri kungoperera ikoko. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaiposta nyaya iyi ndiziviseiwo. Don't share my numbers with anyone.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndokwaperera mari yangu ikoko, ndava kungopretenda as if paya patakanetsana namadam ndo zviri kukonzeresa kuti ndige ndichizvidyira mari yangu, but ndiri kudyiwa nevarungu kuno kuPoland. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi me and my wife, we are only staying together for financial and immigration reasons, but secretly she is dating another person, that person that I know that she started dating mushure mekunge auya kuno kumhiri kwemakungwa. Neniwo ndava kudanana neumwe mukadziwo anobva kuZimbabwe, but ndewe chikuru kwandiri. So right now I don't know, should we just divorce or should we continue faking happiness for family stability? Mudzimai wangu iye mwana wevafundisi, neniwo ndiriwo mwana wevakuru vemuchechi, saka ndiye akatanga kuya kuno kumhiri kwemakungwa, ndokubva ndachizotevera. By the time when I came here, I then discovered kuti iye ainge aine munhu waainge akambodanana naye. Ndakamubvunza akanditi ainge achimuda murume iyeye, so she did not know who to choose between me nechikomba chake. Ndokubva ndasiyana nazvo, ndakangoshingirirawo ndikati zvimwe kuda zvichanaka. Nekuda kwepain ndikabva ndachizotanga kudanana nomumwe mukadzi, in which she then found out, ndaitofungidzira kuti achatsamwa, akatofara akati so it is 50-50, iwewe wava negirlfriend, inini ndine boyfriend. Saka iye anotobuda otoenda kumba kweboyfriend, neniwo ndotoenda kumba kwegirlfriend. But vanhu vari kumusha havazvizivi kuti tigere tose, but umwe neumwe ane munhu wake kunze. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Mumarriage mangu hamusisina kana rudo zvachose. My husband and I, we are both working long hours, night shifts, and we rarely spend time together. And tatova nerimwe emotional distance, and it's like we do not have any affair at all. It is only for the safety of the kids that we are still together. So this lifestyle, it is killing our love. What are we supposed to do? Should we adjust? Kuti tinge tichiadjusta zvekare zvinotinetsei. We sat down and we calculated the bills. Tikaona kuti kana tikasatoshanda long hours nema night shifts zvinobva zvatodhakwa. Please help me, ndingaitawo sei? Kana kuinewo vamwe vari kuzvigona vari kuno kumhiri kwemakungwa UK to be specific, who are able to balance work between long hours, night shifts and a happy family, muri kuzvifambisawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tinongopesana pado, mumwe achibuda mumwe achipinda. Strange things indeed they do happen in this world. Ngativabatsireiwo, hanzi kune avo vari kuzvigona muri kumbozvifambisawo sei? Inini ndikuona sekunge zvava kundiremera. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndanetswa nevana vangu. Vana ava mukoma, we raised them kuno kuku UK, and it seems as if they have favored my Western values. They refuse to follow our African tradition. Some of my kids, they even threaten to call social services on me kana kuri kunzi ndikava more strict. I don't know what to do. Should I just conform to this reality? Kana kuti vana ava ndombovaendesa kuZimbabwe se zvandinoudzwa naamai vangu kuti ngavadzoke kuno kana vachiona sekunge ivo vakangwara zvekuti vanofonera masocial worker nekuti unenge wavatsiura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi vana vangu vanoita zvavanenge vachinzwa kuda, and inini nemurume wangu ndisu tinozotopedzisira tatonyarara.
vana vachitaura zvavanenge vachida. Hei, pakaipa vadzosei kunoku kuAfrica vakambodzoka kuno pavanozodzoka ikoko kuUK vanenge vava bo, vanenge vava kuziva kuti chii chinonzi mubereki. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, nditori nefobia yekuti handichatodi kutodzokera kuZimbabwe. Ini ndinotya kuti kana ndikadzokera kuZimbabwe ndinokwanisa kuzoroyewa. Murume wangu ari kunditi it is not normal what it is happening to me. Pandakatanga kuramba kuenda kuZimbabwe, this was after bamukuru mukoma wemurume wangu vashaika. So I started to have that fear yekuti nekutombopona kwandakaita murutsva ndikakwanisa kuya kunoko, mazivano aya kana ndikangogara ndadzokera kuZimbabwe vanondiroya chete. This time vanondipedzisa nekuda kwemamwe mabad lucks andaisangana nawo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ende kuzotouya kunoku kwatakaita, vanhu vazhinji vainge vasingatombotarisiri kuti tichakwanisa kuzouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakabva ndaramba, murume wangu akafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndaramba nekuda kwekuti ndainge ndichivenga hama dzake, asi mushure mekunge sisi vashaika iniwo ndikaramba kuenda kurufu, akaenda ari ega kuZimbabwe. Ndopa akazotoona kutoti nyaya yacho iri serious. I honestly have a phobia. I don't want to return back to Zim, nekuti kuZimbabwe kwakazara varoyi variko vakawandisa. Kana mukaposta ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi nditori nefobia, handidi kudzokera kuZimbabwe nekuti varoyi variko vakawandisa. Munozvionawo sei vedare? Let us speak with you in the comment section.